Takatongwa musi wa 1 takafara zvikuru nematongerwo akaitwa nyaya yedu ekugadzirisa mhuri. Tichienda kumba takabva tati kumwana wedu hatichaenda newe chienda kumba kwako. Tasvika pamavhudzi wakazoita mhanza yekutakurwa nawamasarirambi wakatisiya tikandozosangana pamavhudzi tikati uyu mukwasha zvaati ari kundotora huku yedu iya zvaati ihwani imwe achauya nayo aiwa kugadzirisana hapana chakaipa wakaenda kumba kwavo isu tichiparadzana chiendawo kumba kwedu mangwana makuseni ndofunga zvekuma 12 one ndakaona mwana achidzoka achiti ndadzingwa nemurume ko tezvara wati kudii zvikanzi wandidzinga zvakare wari kutaura nyaya yekuti wakanyepa kuti wabva pamiri ah wo aiwa haishati ah, ini handina kunge ndakatarisira izvozvo neshungu ndokubva ndambofona kuno Ndichiti ndozvaitika ndinonzi ah, angadai asina kukasika kubva. Mwa baba wemukwasha wakandifona wakandibvipa ndokubva ndowafonera zvikanzi wasvika ikoko here ndikati hongu chii chamboitika iwe vanoti ah totoda kunzwa kwawa kwamuri ndobva ndamboti ah akauya ne 30 dollars iya yekuti tisu tine munhu ah, anogona kuuya ikoko uya uya ndamutaurira zvanzi ah ndotofira 30 dollars yekuti tisi tine munhu kufamba kuenda kwaruponga hazviiti kana iwo wadanga wauya kuno iwo wakauya wachibva wauya nekahuku kanga kari kamupu hatina kuzvishora takati kuuya kwawaita kwakanaka ndobvunza wakauya wachibva waenda kumba kwababa wangu wapenyu ndobva wasvika ah, tokuti parurai nyaya yenyu tinzwe zvanzi aiwa takatomirira muroora kuti aparure ndikati aiwa imi ndimunotaura zvamafambira hawana kutaura kuti tauya kuzotora mukadzi wedu ndikati hazvisinei ah, ndikatinzwe nyaya wanotaura kuti hapana zvakamboitika isu hatina kumuti ibva ndikati ah, saka munodzokera naye here zvakataura mambo zvikanzi hongu tinodzokera naye wo hazvina kushata baba muri kuitii nyaya iyi iri kutaurwa newana wakataura dzimwe nyaya baba wemukwasha wakati ah, kana imati wadzokere kumba kwangu inini ndobva pamba ipapo tikati ah, imi mobva pamba sei handiti makawirirana nedare kuti ndinodzoka ndouya eh, ndini ndinenge ndiine wana kana paine zvanetsa ndoudzwa zvinei munei makubvirei pamba motaura zvenyaya yamunobvira pamba baba wakachema misodzi chaiyo takapinda bhizi yekuwanyararidza kuti ah, musachema toti kana wana wari kunyangadza tochiti zvangofanana nekuti pamba ari panosvika chero munhu chero akaita sei zvinei mukachema makutoratidza kuti hamusi kuda kuenda munin'ina wangu anoti ah, mukoma nyaya iyi tiri kuisiya yakadai tezvara wane rimwe chete nemwana wari kuratidza kuti hawasi kuda mwana wedu ngawabude pachena nyaya yaakutonetsa pa ndeyekuti wari kutya mambo zvawakataura kwete kuti mwana wari kumuda ini ndikati aiwa isi hatichateedzeri izvozvo uyu mwana ngaadzokere ngaaende nawo ngaatore hembe dzake aende kumusha kwake kwaruponga kwamuti mukuru ndobva tatokanzelana tese ipapo wachitaurawo zvikonzero zvavo wachidii tichitaura hapana chakaipa ndobva tavati waende wachienda wakandosvika mwana takamuudza kuti kana uchinge wasvika ukanzi ibva pamba unoenda kwasabhuku ruponga ndisabhuku waona zvikanzi hongu unoenda kwasabhuku wondoudza sabhuku sabhuku wouya wonzwa newe kana wakudzingazve unodzokera futi kwasabhuku mwana adaro ndakaona sabhuku ruponga waakundifonera wamandendera mwana wenyu ndinaye pano ari kuti adzingwa saka ndichambondonzwa kuti zvakamira sei achisvika kuya anonzi ayo hatina kumudzinga ba isu ah, wo aiwa pakanaka imi musiyeipo imi midzokerai kumba kwenyu uyu ndokuti ah, paati ndonochajisa foni Panext iwo zvekuchaja wanazvo, handizivi kuti zvii zvekenge zvaitika. Ndobva andoisa foni panext. Sabhuku vanondifonerazve, wamandiendera mwana wenyu ari pano ari kuitei? Zvikanzi ari kuti pandadzoka kundochajisa foni ndaona bhegi rangu raiswa kunze nebhutsu, ndobva ndaona pamba pakiwa. Saka ini pandabvawo kumba, akubva kumba ndakuti aine ndoda kutoendawo kwaMavhudzi, ngatipfuurei nepi nepo. Ndakaonawo pasina wanhu, bhegi nebhutsu zviri panze. Ndikati a ah, sabhuku, chiregai mwana auye, nekuti pekutanga akanzi ibva pano kujeri ndakambokugara ndinokuuraya. Tikati aiwa, awa zvawazouya hatiteedzeri mastatement aya, chirega tinzwe kechipiri. Imi sabhuku zvamazviona mukataura hapana chakaipa. Kana angoti akanda kutundirwa bhegi panze kusvika nguva ino haasati adya, iye akazosvika late zvekuma 4 5 kumba, saka anofa nenzara. Takutoabusa mwana. Kana muri padhuze naiye vanoti haa ndasiyana naye. Isu takazongoonawo mwana achidi achiuya, ndosaka ndakati a handichaiti kuti iwo hawana kuzofona, hawana kuzotaura zvekuti ko mamuona here ikoko. Indakangoti aiwa zva mwana mwana auya pamba, ndikaramba ndichimuabhusawo neni ndanyangadza. Abviswa kuchikoro, ndabhadhara mari yeregistration, nhasizve akuradzwa panze. Ndabva ndashaya shuma yazvo kuti saka dare ramambo kureva kuti harina kushanda. Indikenge ndatofara kuti zvangu zvadii zvaita. Handitarisiri kuti mwana chembere ukairaidza muto wehove inofira mutsime, kureva kuti mwana wangu kana akugara akutoita hure bhozi warume akatosangana nawo, saka acharamba achingototi akadaiwo anoti ah, zviya zviya, akadai anoti zviya zviya, uyu mwana wangu ari kudaimba. Saka ndaakuwa neproblem nemwana mukwasha wacho, handisi kuziva zvaari kuita. Ndomazwi angu. Uyu here? Eh. Aunzwa nani manje kuuya kuno? Kuuya kuno kuwenga wakasiya chikwereti musi uya. Ndochaangovinga. Ndochaawinga. Kana kuuya kuzotaura kuti baba muri kugarei nemwana nemukadzi wangu. Eh. Saka mwana wenyu ari kupi? Ndauya naye aripo. Ari kugara. Ndinaye kumba. Iwe hauchadi mukadzi. Mukadzi ndotomuda. Mudzimai wakachaipa. Baba wacho havachabvumiri kana kuroora umwe mukadzi. Varipo here? Vauya nhasi? Varipo. Baba semerai kuno. Semerai kuno. Mwana kuuya takatouya kuwirirana nyaya. Garai apa baba. Kati akagarira. Garai makati apa alipo ba. Dzikai pa. Tawirirana wanosuya kuma Tezvara ndakadaro. Tendererai makadzatarisa kupasi. Ibvunzai baba wacho mwana ange asina mhosva. Panapa wakatenda watokuenda nemuroora wako. Kanetsa chii? Pamusoroi vese vari panapa. Nyaya zvayakaita mambo, takabva kuno isusu vatienzanisa zvakanaka, tobva taenda kumba. Tasvika kumba, uyu akatora huku vaenda kuna atezvara, vobva vauya nemukadzi, vauya nemukadzi pamba, tobva tarara nehope. Takamuka kuseni panidoo panga paitika nhamo, ndobva taenda panidoo kunhamo. Taenda kunidoo kunhamo, muroora akamuka uchitsvaira mumba, obva achera mvura yake, tikamusiya ari pamba isu. Ndikatoti kumuroora, iwe muroora waane tendedzo yekuti uchere mvura uchiendesa kunhamo sezviri kuita vamwe vakadzi. Haana kundidaira. Se taenda kunhamo nemukomana uyu, takasiya muroora ari pamba pasina kana futseki kana kuita sei. Tasvika kunhamo isusu takagara, chitunha changa chiri mumba, tochimira kuti chitunha para iwe uzotora chitunha kuti tibve ipapo. Zvanga zvinei kusvika kuma 12. Tasvika kuma 12 isusu tobva taona kuti anonoka. Tochisvika pamba isusu takasvika munhu pasina. E, poto yanga yapambirwa kuti abike sadza iri pamoto. Moto wadzima zvese zvangodzima zvakadaro. Takutsvaga munhu kuti munhu aenda kupi. Hatina kuona kuti munhu aenda kupi. Ndopatakaenda pa next door pane mukomana wavo ari kushanda kumba kwavo. Tobva tasvika ipapo ndopaakakumbira foni uchitaura kuti izvo adzingwa kumba kuri kunyepa kuti baba wake vavamutambire handimazvona ini ndobva ndafona kuna amai vacho obva vadaira foni mukadzi wavo ndikati ah, muroora wangu kunoko hatisi kumuona ari kupi zvikanzi ah, asati asvika hapana zvaaita nemurume ndikati ini ndakatopiwa basa iro namambo kuti izotarisa vana ava kumagariro avo ini anambonzwa noizi asi amuka atiza aenda ende atiza pasina vanhu saka ndashaziva kuti atizei unozvona ndobva tagara wanga uri musi wa 2 paakatiza anditi tobva tatenda nhamo nhamo ichipera musi wa 5 tobva tateera kumba kwavo kuteera muroora tateera muroora kumba tobva tataurirana zvatakataurirana tobva taurirana tobva tatora muroora tobva tadzika tochidzika gomo muroora anga asingatauri nesu asi airidza foni tobva tadzika gomo takusvika pamabvudzi muroora hatina kuziva kuti afamba sei ndobva ndati kumurume iwewe dzoka uende kutsvaga muchi mukadzi wako ini ndaakuenda kumba ndobva atevera vakapesana nenzira obva atevera imwe nzira inobva ndapfuura kuenda kumberi ndobva ndakazoona muroora akuya nerodhi nomumwe mukomana anga aine bhasikoro inobva ndapfuura kuenda kupi kuenda kumba akasvika futi muroora uyu obva asvika kurara nehope murume arara nehope uchimuka mumba make uchirasa bhaketi rake remvura uchibva ananga kwasabhuku unozvo obva asvika kwasabhuku kuti ndarongedzerwa bhegi bhegi raakabva naro kwaamandendera kumusha kwake ndiro bhegi rimwe chete ranga risabvundunurwa bhosi takasvika kwasviba usiku handimazvo obva atakura bhegi rake rero aenda kwasabhuku sabhuku obva auya akafona sabhuku ari pamba pangu afonera mandendera afonera mandendera amandendera obva adaira foni zvikanzi ah vakwasha ava vajaira ndikugadzira timu yangu ndiuye ikoko ndizovarova bhozi vandijairira vakwasha ivavo ivo vasina kunzwa mhosva tikati aiwa nhau yatinoroverwa isu inhau yei nokuti mwana wenyu ndiye ari kuuya kuno kuti auye kumba kwenyu mimi anoziva kuti ndinorohwa saka anotanga atsvaka zvokunyepa uchinzi adzingwa nemukomana uyu kuti anzi izvo ndine musikana ane nhumbu saka iwe bva pano mukadzi wangu auye panapa saka asina kunyepa kuna ana baba wake anosvika uchirohwa saka anotanga anyepa zvisiri izvo anozva saka ini ndochibuda ipapo ndakaenda panext door pamukororo kwa wemunharaunda imomo kutaurawo nyaya yangu ndati veduweka ini magariro andiri kuita pamba apa ndikugara nemuroora but magariro andiri kuita ndakutotya kuti kana mukomana uyu akasuduruka iye ndikasara ndiinaye achandipomera mhosva nekuti anotaura zvokunyepa kuvabereki vake asi vabereki vake votora nyaya yekunyepa kunge yechokwadi unozvona isu tatina kuvhara madhoo hatina kukiya madhoo ndakatumira padhoo ndakati muroora pawagara uchitora upfu unopaziva machangs ari apo e, mvura unoiziva kwainocherwa pachibhorani mapoto unoaziva chibika chikafu udye anozora ndobva ndasuduruka angu kuona kuti ndogona kuzoti andibata repukesi bhozi zvimiro zviripo ndezvokuti ndezvokupomera nokuti andi haasi kutaura chokwadi anozora tochidaro so ndakaona futi muroora uyani atiza adzokera kwasabhuku sabhuku ndakati inini ndaisa maoko mako sabhuku nokuti kutaura kwandakaita nevanhu ndakavati inini kuti ndirambe ndochitaura inini munoti ndinonyepa kana kuti ndikuvenga mwana wenyu handina basa nemwana wenyu ini muroora handitochererawo mvura handitobikirwa sadza panapa saka nyanga ende kwasabhuku ruponga yaenda kwasabhuku ruponga sabhuku ruponga ndovanoita ndo vanoona kuti zviri kutaurwa nemwana ndezvechokwadi here kana kuti hazvisi zvechokwadi vanoririsa futi mwana ivo ndo vakaririsa mwana kuendesa kupi uku saka inini ndanzi ndiri kuuya kuzokuponda netimu rangu ndozotora foni here ndochifona futi ndofona kuti kudii inini ndakatomira kuzoponda Anona. Saka nhau yacho manje ndio manyero eyakaita. Vanhu vanongoona kunge isusu tinoabusa mwana wavo asi ivo havana kubata chokwadi kuti uyu musikana uyu kana asingachadi murume ka ane matrips akawanda aanoita kuti aende kumba kwavo nokuti vakasvika ava ndivo vakasimba panyaya yacho wekuti izvo handisi kuda kugara nemvana panogara kumurume wako anozona asi amai nevana vavo vanenge vachitotaura kuti ah, ikoko usagare dzoka kuno saka matimu maviri ari muground rimwe chete eh, saka ndiwo mamiro akaita nyaya ichi yavo avo vachagarisana here kana kuti varambana avo Muroora sebera kuno mutogara apa. Inini maonero ndosaka pamusoro imama pamusoro yevadare inini maonero andiri kuita nyaya iyi. Eh, dai anga isina kupinda vanhu vanonyepa mukati vasingadi chokwadi vanotora one side nyaya iyi yaigadzirisika but izvozvi kuti ichigadzirisika manje yakunetsera pakuti ivo pachavo vega vakatonyorerana mameseji ekuti uyo uchinyorera mukomana kuti iwo handichakuda andimazvona handichakuda tsvaga ako umwe handa kuroorwa newe andimazvona saka inini handimo ndanga nditori kuharare ndakatozouyo foni yake anayo foni yacho itoripo eh, saka handizivo zvakanyora asi ndakazwa pandakadzoka inini handina chakaita chekuti ndakamutanga ndakamuti hai zvikanzi ndiyani ndikanzi ndini muti zvikanzi uri kunyanyodei kwandiri Anga ari kupi izvozvi? Ari kuvabereki vake. Pamamboparadzana paya. Izvozvi kutaura kwatiri kuita so akatiza akaenda tikamutevera akadzoka akatiza futi anoti akarara one day ochimuka atiza adzokera kwabereki akarara one day omuka otiza odzokera kwabereki saka munhu anoda imba here Saka pamakati hai achibva ati ndopaakati ndiyani ndikati ndini muti zvikanzi uri kunyanyodei Paanyanyodei ndobva atosenda hama message yacho atorimo toda paanokwanisa kuverenga ndobva anyora zvaakati inini handina chandachapindure saka munguva yaakabvunzwa ndiyani ndikati ndini muti zvikanzi uri kudei ndikati ndaida kungokumhoresa zvikanzi leave me alone usataure neni ndobva atofona zvakanzi iwe tsvaga mumwe musikana Uchinge watsvaga mumwe musikana wochimuudza kuti amai bvunza ndamusendera message yekuti muri sei amai muti zvikanzi iwe chitsvaga mumwe musikana umubvunze kuti muri sei amai muti kwete kuti ini nezvako kwete. Mai musikana makazondorambana futi here mabva pano basa? Chakaitika tasvika kwaMavhudzi aunza huku takaparadzana nanadhedhi ndofunga zvoma past 8 Taparadzana tamuroad takuenda kumba abva anditi iwewe unonyeperei kuti wakabva nhumbu ndikati naiwo be ndanyepa kuti ndakabva nhumbu papi sandidzokera kumba kwenyu ndikati uda kuti ndidzokere kupo hanti ndiwe wakandibvisawo mandaro uda kuti ndiende kupi apa wakandibvisawo chikoro uda kuti ndidzokere kupi dedi kumba kwedu hausi kundida uda kuti ndiende kupi abva atitorera zvinhu zvaanga atenga zviya zviya abva amhanya kumba abva asvika abva ndofunga akabva asvika abva andobika bva apedza kubika inini ndichisvika pamba vandasvika ndichingosvika pamba wanditi bva pano pano hapana nzvimbo yako ndiyo be murume ndobva ndoenda kupi orit chindipe yangu ma Pamusoro mambo toda kubvunza sangu ipapo. Imi kuchimbomira ava vakadanana vari apa mukanyanya kupindira ndimi muri kurambanisa vana imi. Chimbomira. Avo vari kubvunzwa vari tuna mambo. Mirai ka imi. Avo vari kubvunza namambo. Imi chimbomira. Pane paakatiza akaenda Tatiri kutsvaga apa pamwe imi mabereki. Mungarasi. Imwe age. Hanzi chinonzi kuroora kuroorwa. Akaroorwa maroorwa akaita achimudiki kana kuti ari akutofunga pamwe vakomana vaidanana navo zvisiri pana upe. Saka toda kuziva kuti mavambo enyu akamboita sei waiti undogara here kana kuti waida kundotora kana kuti uyu akaroora achiti ada kumbotraya here pane zvaakushata Murume wangu murume wangu ndakatomutizira ndakatoenda kwaari ndichimuda ndichida unogara naye kusvika taparadzaniswa nerufu right chii chanetsa nhasi chii chanetsa chakaitika ndaita nhumbu ndakaita nhumbu november nhumbu wakaitira wakumba ku ndiri kumurume right December, November ndakaskipa December ndikaskipa January uri musi wa 18 tatobva unogeza tese bandangoona ropa rakwerera nemakumbo ndikati ah haisi nhumbu yabva here wakamboita umwe mwana kusai handina iye ndiye akatondibvisawo mandara haisi nhumbu yabva here bcause ndaitorwadziwa nemudumbu nemusana ndandableeda ropa rakawanda ndandabata namama kuti ndiwadze foni mafoni awo ese anga akadzima kwangu kuine makore saka mafoni aisa sola aisasimudza mafoni eh, ndakatobuda ropa titori mumba tese ndichitozora mafuta kuti ndipfeke hembe ndinobika pandati haisi nhumbu yabva here Bva ndafonera sisi. Sisi pakazoita wana wana mama mafoni on ndokabva wapika fonera wana wana mama sisi wangu anogara kwaRusape ndokwa kune murume wavo ndokwaanogara nemurume wavo. Ndadaro ndafonera sisi sisi bva wafonera na mama wana mama bva wafonera wafona kwandiri ndikati achi mama ndabva nhumbu ndiri kurwadziwa ndina kana simba plus ndableeda ropa rakawanda ndableeda ropa rakawanda hawana wandicherera mvura yekuti ndigeze hawana wandipa chikafu ndakarara nenzara ndabva nda eh ndandashingirira bva ndatora bhaketi pandanogeza ropa riya riya ndabuda ropa rakawanda pandanogeza ropa riya riya kubathroom mba mamusisina mvura abva wandibva ndati achi chienda unondicherera mvura ona handisina kana simba pamwe ndingaite simba rokukwanisa kubika abva aramba pandanochera mvura iya ndega uchibhorani ndandadonha murodhi ndadonha murodhi kwaitonaya hapana ndakatongodonha pamba mwana wandimutsa ndakatomutswa nekutonhorwa ndokwakandimutsa ndadaro pandainotora bhaketi pandaenda kuchibhorani kumvura ndaenda kuchibhorani kumvura bva ndadonha futi murodhi bva ndaonekwa nevamwe mai vanzi mai mai mutaki waitoendawo kumvura ndopawakabva wafonera vana dhedhi kuti ah situation ine mwana inomira zvakanaka mwana akangoti zii muroad wandita ana daddy daddy namama kumba ana baba vako eh awa awa hawana kana action yawakatora ndaingomuka ndega nekufenda kwandee ndaita taenda kuchipatara tichienda kuchipatara mama ona mama nadaddy bva wati Chiya tisangane kwamatsika kana kuti muri kuti mwana uyo ari kunyepa kuti haana kubva nhumbu kozi iwe wakatiti hanzi mweya wangu wasina kutaura kuti munhu ane nhumbu taenda kuchipatara kwamatsika zvikanzi inhumbu yapa pandatotariswa ropa zvikanzi iropa rekubva pamuviri zvikanzi munhu adaitirwa fast kuti chibereko chiklinwe chisati chashata Uyo abva afonerwa abva asvikira kuna vamwe tete hanzvadzi yana sekuru wedu anzi asvika umba haana kusvika umba abva asvikira kuna umwe tete hanzvadzi yasekuru wedu abva aunza hembe dzandakabva nadzo kumba dzake dzaakatenga haana kuunza tete wabva wati ah, alright bva wasiyana nadzo bva ndaendeswa kuchipatara musi wechipiri musi wa 22 tataenda kuchipatara ndandanocleanwa muchibereko Ndakazodzoka because ndakati ndanocleanwa bva ndableeda futi ropa rakawanda bva ndafenda bva ndanonoka kumuka nemanesi a ah, kuti a ah, mufambe naye kudzokera haana simba kanzi a ah, zvisinei sisi wangu zvauri marusape rega tichingonorarire kwasisi but andorarira kwasisi mangwana acho makuseni but amuka tichidzoka umba ndandazone simba Tadzoka kumba abva afonерwa nadaddy uyo nemapapers nemafambiro atakaita nemari dzandakaburitsa abva auya abva aona. Alright, asi apa ndi ndiyo iya yakataurwa pano. Eh, ndiyo. Apa tinoda kuti tizive kuti chazoitika apa manje. Mabva pano matenderana kundogara. Chakaitika ndechekuti tasvika ndasvika kumba wakandilokera madhoo zvikanzi pano hapana nzvimbo yako hausi pano. Murume wangu inini sekuzoziva kuti dho langu harilokwi ndandatiraya kuda kuvhura kuma 9 harisi kuvhurika ndivhurirewo ndiwana hangu pekurara mangwana makuseni eh mangwana hangu makuseni ndomuka ndichienda kumba akaramba 11 ndanoka ndivhurirewo dho ndipinde mumba akaramba gume ndakawaridza zambia randandinaro randaka Tezvara. Nguva ndaitomunokera tezvara wangu arumba ndakadaidzira wana wandidaira. Mandaguma ndawaridza zambia randainaro iri panze pavharanda. Vandarava pavharanda. Ndichimuka makuseni ndaramuka ndichida kuti ndiende kukitchen unoburitsa maplate anga wabikira wadyira. Akanditi siya zvinhu zvepano ukaramba uri panapa ndiri kukuuraya kana kuita something. Jeri ndarijaira ndakambogara mujeri. Ndikati ah. Ndinaidaro here baba mukuru? Murume. Vane zvavo. Ini ah ndikaramba ndiri pano ndouraiwa. Mandafonerawa namama kuti ndozvandiri kuitwa kunoku. Bandapinda muroad bandadzokera kumba. Wabva watera kumba. Watera kumba. Bva tadzokera futi tese, tadzokera futi tese, ndakadawo mutodza murodhi, haana kundidaira. Ndikati ah, ndikanyengerera kutaura nemunhu asi kundidaira here? Bva ndangonyarara, bva ndatongoridza foni yangu. Tasvika paruware bva watangotorana mapiki nababa wake. Ini ndainge ndiri pamberi ndichifamba. Kutorana mapiki. Mafotos. Kutorana mafotos. Baba wachitorwa mafoto nemwana. Tasvika kumba ndadada kubudisa maplate kuti ndisuke. Abva andirambidza. Kuda kuti ndibike abva andirambidza. Ndapinda mumba ndarara. Achipinda mumba ondorara bva andidzinga pamubhedha. Andidzinga pamubhedha bva ndatora zambia nechari yangu yange iriko. Bva ndawaridza zambia rangu bva ndafuga chari. Ndichimuka makuseni ndandakasetera munin'ina wangu alarm ari form 4. Alarm ya 4 bva yarira. Zvikanzi muka ubva warongedza zvinhu zvako ubve pano. Ndibva ndamuka bva ndarongedza zvinhu zvangu kuchingoti mbu bva ndaenda kwasabhuku. Uya sabhuku ndozvandaitwa. Sabhuku bva ndadzoka naye kumba kweko abva wazviramba. Zvikanzi ah nadaddy mirai tione. Ndandati achi ndikandiendese foni yangu kuchaja sezvo waramba nemachaji awo. Bva ndaendesa foni yangu kuchaja kwaMutakiwa. Ndaendesa foni yangu kuchaja bva ndichidzoka kumba bva ndasvika bhegi rangu, bhutsu zvapanze, madhozi ese akiwa, vanhu pamba hapana. Ndopandabva ndadzokera bva ndanobhipa futi kuna daddy, daddy bva wafona. Makabva kumba uko uko iyo bhegi iri makasvika rikapinzwa mumba here? Eh, ndakatoripinza mumba bva ndatovhunyungura hembe dzandirimo ndadzipetera monaki maigara hembe dzedu tese. Abva anditi buritsa zvinhu zvako zvese, bva ndaburitsa hembe dzangu bva ndadzidzosera mubhegi randandabva naro kumba. Bva ndabva ndati kuchingoti mbubva ndaenda kwasabhuku, bva ndanoudza sabhuku kuti ndozviripo. Because chakaitika musi warutaura wekuti patakabva kunoku takatobva tese patakaenda kumashows papato nana baba tikatobva tese tichitofambidzana pamwe chete, hapana akatiza. Tikatosvika tese pamba tikatoti handi tochera mvura, tikatochera tese mvura pachibhorani, tikatoona ana mai vaitenda kunhamo madiriya. Tatochera mvura vatatodzokera kumba, vandatosvika vandatobatsirana naye kubika. Ndichitopedza kubika vandamuti sadza, sadza handisi kurida, vatatononorana. Kuramba kuramba kwekuti ndaguta kwekuti ndatengerwa madrinki nana baba chiri kumashops ndichienda kaguta, ndozvaakataura. Ndomusi wekutanga wamasvika, ndomusi wekutanga watasvika, matanga kurambirana zani, vatatasvika vatatorana tese, hapana kana kwaikwa vatatorana tese. Eh, hapana chisina kumbobvira chaitwa bhozina, hapana pane ndava tatosvika, ndobva tatopinda kugeza, bva tatorara. Tichitomuka makuseni ndobva atomuka semukadzi ari pamba, bva atotsvaira tsvaira mudzimba dzake dzese, achitotsvaira paipe zvanamudhara ahandei kunhamo kazvitoti mukadzi wako mwana mudiki. Ah, zvogona kudaro. Pamusoro. Ah, hapana chatati tafananidza. Tatakwanisa 4 months. Vakatorana rini? Takatorana September. 24. Koiye? A 19. Chiri kunetsa ndechekuti iye akangoyomba kwedu anotiza achinotaura zvaanenge asina kutomba kwedu. Aiwa, kuonekwa kwaano kuvhunduka here, kuvhunduka murume kana Ah, ipapa handisi ari kumhanya uyu. Hapana chatinoziva. Wakamboroora? Ah, sati. Saka nunoti mukadzi achingoti murume memutinamzana maakuti haachadi chii? Pamwe iwewe pamwe. une mhepo dzekumusha kwako dzisingadi kuti uroore. Ha, ipapapo ipapo matotaura izvi handizoziva zvemhepo handizoziva. Chete nyaya Watora pakoma kutaura sei? Autorambana. Apa pana kurambana, iye ndiye ari kugadzira nyaya dzake kuvabereki kuti tizi kurambana. Because ini handina chandinombosvika ndichitaura. Waiwa ataura nenyaya yebhegi. Nyaya Asiwa riri mumba pamakabva uku mabhegi makaripinza mumba rake ranga ainaro. Takatoripinza. Ndakatouya ndakaritakura. Kuseni rakazoburitswa nani paanga aenda kufoni? Chakaitika, bhegi rakangouya ranga ringozvipedzwa naamai izvo zvakadai. Tava tasvika bva tangotora mumba, tasvika manheru harina akabvunyungura kana kurongedza. Ndabva tatoti ah. Buda sei? Alright. Kana muchibva pamba iwe iwe nababa wako, ndiri kuona pese pese munee muchiita kakudaidzana songa mukomana. Anopa uyo chekubika mumba ndiyani, iwe nababa? Uyu chekubika anongotora pose zvimbori. Aiwa. Haangotori. Pane pari zviri kuturwa. Pane pezviri kuturwa hazvisi mukicheni. Anokumbira, anomupa ndiyani? Mirai, mirai, mirai. Apa panomupa hapana anomupa boti, tinongotenga zvinhu totongoisa muanenge aida. Wambonzwa here baba wako achitaura kuti ndakamuti machangisi? Wazvinzwa? Inhau yekuramba kwaangaita chikafu manheru. Aiwa, hanzi wazvinzwa here? Tisi kutaura zvemanheru ba, tiri kutaura magariro enyu pamba, kuti ari kusimudza ari kutaura neuyo hausi iwe ba, kuti baba baba ndo ari kuchallenja, ndo ari kutomupa mutemo kuti panapa kuti aiwa unobata apa pane kuti iwewe vape iwewe kuti "Ah, nezuro ndakauya nemachangisi," saka otopa maeda. Iwe unopa mudzimai. Babaka isusu tati Mese muri kutoita fanike varume uyu, saka hachisina mununuri apa, makafanana. Akadai achiti zvaumuite umbotaura kuna baba. Vachitorana mapiki baba nemwana, mukadzi aripo. Zvanaka muroora wangu. Akadzoka. Tenge tanzwa nekungoita tega, saka nemuroora wangu akadzoka zvingandoiti nani. Ah, tichifunga kuti vari kudemba zviro. Pamusoro yevedai, mungaona moona nyaya yemamiro yakaita inofanira kutorwa sezvairi nyaya iyi, handiti? Kutaura kuita muroora wangu, handiti? Tikada kudzoka, ndofunga nemaofficers evazviri zvanzi dhoo rake munhu harikiwe, hameno kana mambozvibata. Saka akazobvisa zvinhu mumba umu uchiisa uko, akazogadzira key 2 minutes dzokuti tilokere zvinhu mumba make ndiani? Isu tanga tisipo. Atotiyeraira. Ambomira, tichiri kutaura. Saka zvadaro soka ndezvokuti muroora uyu ko anogadzira nyaya, anoziva hunhu hwababa kuti ndisina nyaya ndinorohwa. Saka nyaya zvayakaita pari kana kuti chika ndakabatsirwa. Order. Takashedza vamwe amai vepanidzo wekwaripongo, ndisika paitika zvinhu izvi, ndobva ndati nini, "Tete, uyai muone zvaita muroora wangu." Aiwa, imi maamunhu mukuru maani makuru. Mataurira. Right, muchengeta vana ava, vana vadiki stereki vese. Ngatimboteererai mambo ari kutaura. Uyo haana muroora, uyo haana muroora. Imi mukufunga kwenyu semunhu mukuru munoti chii chiri kuita kuti vana ava vagare vachinetsana, semunhu mukuru ane vana pamba? Chinoita kuti vana ava vagare vachinetsana, ndiri kuona kuti ivo pachavo hasi kubudirana pachena, ndo nhau yekutanga. Vari kudini? Nhau iri papa ndeyekuti murume zvikada haasi kubudawo pachena. Mukadzi afunga zvokumba kwake, anotanga ati anyepa, obva aenda kumba kwake kuti atambirwe kumba kwavo. Alright, mukadzi ka. Eh, mukadzi. Ko murume? Murumewo magariro ake anoitawo zvavanotaurirana vachinyeperana. Inini handizobatawo kuti vanenge vanyeperana kuti kudai, asi ini ndinenge ndakagara navo sevana, sekupa basa kwamakandiita, ndochimaunda kuti ivo vari kumbonetsana, chii chakonzera kuti uyu muroora atiza ende kumba kwavo. Saka ana hamusati mazviona? Handisati. Kana kuti uyu anotiza, anotiza, ivona kuti musi wamatitonga pana pamusi wa1, musi wa2 akamuka uchitiza, tiri kunhamba. Eh, chaatiza. Ari kutiza mabhuru mairi atatu. Ah, ah, kwete. Isusu Mirai kamusatiramba. Pamwe ndo zvaari kutiza. Zvamanje. Kuti haachanatsoziva kuti murume wake chaiye chaiye. Because tiri kushaya nyaya yacho. Dai muchitipa nyaya semunhu agara munhu mukuru. No, vadare musanetseka. Muroora uyu ane problem 1 2 3. Kana kuti mwana wangu ane problem 1 2 3 4. Saka ndipapo makapagadzirisa ndokuti tikagare zvakanaka. Muri kuti hapana. Maa munhu mukuru akadaro kugara. Munhu achingosvikapo 2 days atisa musikana wake. Mese munotoona vabereki vanoti apa takaunzirwa basa pana. Kana kuti ah, mwana wangu handizvo zvinoita kugara nemukadzi. Zvinongooneka because maamunhu masiyana nevana vanogara vega. Regai timbonzwa baba vemwanasikana avo pamwe vangadimbuke ruoko rwongoramba rwakasimuka. Mirai, inini chendiri kunetseka nababa aka uyo akapuwa mukana haasi kumbotukirira kumukadzi wake kana kuna kumadzitezvara mukunyatsozviakapuwa mukana ka vari kubata mwana wacho iye wagozunza uko kwese uko zvisiri kumboita mwana wacho kunyatsoona kuti ko vari pawo vega mukuwasha dzihuku vari kutotukirira kuti nekuroorana kwacho kutofa hapana kunyengerera. Chandakaona kuti ndizo sekutaura kuri kuita kuti vanhu ndinozunza kwese handiti ini ndakatevera kumba kwavo muri kunzwa movha ikoko ndakachema pamusaka pokuti zvavanga vochindiita inini handiti vaitorakidza kuti inini ndapinda musha mavo handisitombori munhu munhu ndivo makachikonzero uyu mwana waka zvaainyepa uchiti inini ndakamutukirira pamwe chete nemwana wangu ini ndine problem yegumbo ndakasvika ndobva ndarara paakabika sadza murooro akatouya nesadza musitting room so obva ati baba sadza ndibva ndobva ndadya sadza rangu ndobva ndadzokera kudi kurara saka uzonzwa kuti murooro akadai oti inini ndamutukira mwana mudiki akadai ndomutukira ndochimutukira mukadzi wangu ini handi mukadzi wemwana ini ndofara kuti ndapuwa sadza sadza baba ndoenda kudya sadza ndodzokera hangu ndorara saka nhau yacho yobva yanzi iyeyu ndiye akatondibatsirana nemwana wake kutisangana nemubvunzo wedu hamusati maupindura imi munofunga kuti ndepapi pacho pari kunetsa vanhu vaina pari kunetsa ari kutiza handisati ndaziva kuti ari kutiza pari kunetsa ndipanokonzeresa kutiza chinokonzeresa kutiza anotiza ka pasina vanhu saka iye ndangatotaura kuti ari kutiza nekuti ari kutiza pasina vanhu asina kutukwa asina kukunetswa omuka akatiza obva aenda zvinoda kuti iye ndiye asingachadi murume zviwe ndandichifungawo manje inini ndandifungidzira kuti mukomana uyu nemusikana wakambopiwa 2 weeks wagare wari kusaidi kuno kwakuno kwana mbaimbai wanounzwa sei wagare nemba yawo wari two avo tione kuti anomhanya here unoita sei naiwe ukasara une uyu kugara 1 week usiri kumba kuna baba kana tikange takagara tega tinowirirana asi tikanetsana baba waripo unoda here kusara kuno mese muri two iwe uda here ndinoda ko iwe unodei inini handina problem naye tinogona kusara kuno aiwa ndatinogona kusara kuno baba uchienda undobika wega Tinetoita here ndinoti kana matadza kundowirirana komega kupai one month or 2 months kugara pano ndipambara mukadzi wako tichakata muri pano unozvigona ndinoda moyo baba munozvida here kuti vana kuti vabve pamba tivachengetwe kure vambopedzerana zvakanaka kana because muri kuzadzwa tsvina ya ichokwadi ichocho kana uri mutongo wenyu mambo inini handina chandoramba nokuti ndiri munonga matongo ndobvunza imini pamwoyo penyu inini pamwoyo pangu inini ka handigoni kuti ndipesane nemhuri yangu pamusaka pokuti izvo pauya muroora imhuri yangu ndo zvandiri kutaura kana muroora achinge auya nditi anouya manje zvakafanira kuti ivo baba Matopedza kare chiregai. Hapana nyaya baba, tinotonga nyaya dzakawanda Chete vari kugara mumba isiri yavo. Wamwene nemuroora ndo panoita nyaya, hatisatambonzwa chinzi muroora. Dai vange vaine pekuti vagare, ava vaisimuka votogara pekuti dai vaina mbuya kana kuti musha umu. Taichagara hedu kana Zvino manje zvinoita manje vanhu vanotsvaga nyaya Order. Because vanhu vese vari wise, vana vadiki vakadai kuti vatadze kugarisana vachikungotorana. Saka nevanhu vanobata nemamusingadi mese mese vachipfanya pfanya. Ndochitonzi dare. Saka nezvinoitika manje, vanhu vakazoona kuti ya, vanhu chavanongoda kuona handi kuputsa mushoyi. Tongozi vanhu vongozofambawo nharo panyaya iya. Takaona kuti baba ndo vari kuvakanganisa, kana kuti muroora wacho haaimhepo, kana kuti mwana wacho mukomana haanoshusha. Ndozvinotsvaga vanhu dare. Vanhu vozoona kuti voenda papi, havasi kukuvengai ba. Hakana. Isusu pano sedare tiri kuona kuti imimi baba vevanhu, chinjai kaunhu kenyu. Hatikazivi kanoti uyu mwana nemukadzi wake vatadze kugara, ndopaonekwa nedare. Vari kutendererawo kutaura papa hapagadziri because ndimi muridzi wemuto. Apa hapana nyaya pahwaitwa kana, asi bedzi uyu akadzoerwa anobva akotama ndibaba vochiita zvavanoda, plus vari pamba pavo, saka vane mitemo yavo. Pane vanga vakasimudza kare miri yatimbobva. Pamusoro yemambo, pamusoro yemadzishe, pamusoro yemachinda, pane ndoda kuti ndikumbire mambo ka kuti gadzirisirowo. Hatizivi kana vanhu vauya kuzotora mukadzi wavo vanochema here baba kuti kana mwana uyu auya pamba pangu, inini ndinobva vakadzikisa musodzi kudai. Tikazotovanyengerera tisu kunge sezvinonzi tisu tatora mwanasikana wavo. Ipapo mambo ndeichikumbira kuti mupagadzirisiwo ipapa. Wakati kuti Wakati kana mwana uyu akadzoka pamba pangu, ndiri kubva. Ava baba vauya vachitaura. Asi vana ava Muroora wangu. Murume nemukadzi ava hawana kana problem. Vakatenderwa kuti mukadzi wenyu uyu torana iwe utanga uchema. Iva. Pamusoro. Makachemei pamanongochema ndopatoda. Ini chakandichemedza ndechekuti muroora akandinyepera kuti inini ndamudzinga pamba. Asi nhasi mauya kutora, makazvitorai. Vanga vasati vatitorai muroora, asi tanga tiri padare tochitonga. Kuchema Muroora kwamaita, maichemera muroora. Mweya wangu muroora ari kundinyepera inini kuti ndamutuka sei ndisina kumboita. Asi vabereki vatorai muroora. Vanga vasati vatitorai, asi tanga tiri panyaya yekuti patakasvika dare 1 hour 45 minutes tiri padare. Saka inini ndichiona kuti alright, muroora ada kunyatezvana vanhu pamusoro paizvozvo ari kundinyepera kuti inini ndamutuka pakuita sei indakuwa basa namambo kuti Alright, mambo imimi inotarisa vanhu. Musha wenyu handiti isi kungoenzanisa tiri kumusha kwedu. Imi muri murume mukuru ane mhuri yake. Ndinoda kuti titaurirane pano tione pfungwa dzenyu. Mafunga kuti toita sei vana, imba yevana ava vamire? Imba yevana ava imire because makairegera ichiita yekuti ane 4 months akuramba mukadzi. 4 months. Make sure akatora umwe mukadzi avanoita futi 4 months kana kuti gore anoramba mukadzi, acharamba vakadzi vakawanda. Vakawanda. Kutomufundisa nzira yakaipa. Because atojaira nzira yekungotsveta kuti zvinotsvetwa. Zvazvangoita mahara. Saka tiri kuti imwe tibatsirewo imwe pfungwa. Tatora nguva yakareba seri panyaya yenyu. Yatipedzera nguva. Ah, inini handina pfungwa dzacho dzekuti toita sei, nokuti pandinofanira kugadzisa, ndinofanira kugadzisa vese varipo. Avaripo ava Awa. Tinobva inzwai mambo. Inzwai mambo. Papa makatigadzisa panapa handiti. Tichibva panapa kusvika apo pamashops apa. Vanga vatopandukirana ivo pachavo vari kumberi. Ini ndina baba wacho mashure handiti. Uyo akati pandati inini kumba kuri sei uyo adaira nevoice riri pano papasi handiti. Ndikabvunza vabereki vacho kuti imi vabereki hamusi kuona here kuti vana vakutsvagana nenyaya zvokumoresana zvingaita kuti vobva vapandukira panapa pamashow panapa ndopakatangira nyaya saka kwese kwatakaenda uko eh, zvanga zvangoendwawo but iye uyu anga asingadi kukana kuenda kumba kwedu nokuti vakatanga kunetsana panapa anozva ini ndisipo uriona saka nhau yacho zvainetsaka mukasanyatsa kubata chaipo chaipo pane nyaya inini handigoni kupabata nokuda kwokuti ini ndikaenda nemuroora takabva panapa musi wa one musi wa 2 muroora akatiza oenda kumba kwavo ndoenda kumutora musi wa 5 musi wa 6 atiza adzokera kumba kwavo saka kushusha kwacho ndinge ndashusha ipapo pakati pazvo ini ndakutozvitadza nokuti dai vanga vakagara ka ndaivaonesa manje anoti panapa vanosvika vachipanduka kumberi ah, kana mari imi mbondipai ndende nawo avaramba ati hazvirambwi izvo wakamuka akatiza Makutovakumira toda kutaura. Eh, vari kubikira ku mumba mani Paramba ka. Eh? Yamai. Yamai mai acho vakaende. Muburitse imba imomo. Paramba. Hazviiti. Muburitse imba imomo. Vakai imwe kitchen inogara vana ava. Ngavavake. Iyoyo imba iyoyo imba yemata yamunongoti kana makuda kutandara yacho kana mumwe muzi kana kuti matare pani pane vana vanouya pamba mungoisenzesa for spare. Uyu aite imba yake vomupa imba yake tione kuti anotiza munozviona ndosaka ndakataura kuna ana baba Aiwa, kana mangoti hamuna dambudziko nazvo munozviona imimi tezvara imimi imimi munofungei kuti chii chiri kunetsa pavana pamwana wenyu Pamusoro imambo, pamusoro imadzishe, pamusoro imachinda. Dambudziko ranetsa pamhuri iyi nderekuti wakwasha wangu wanobvuma mwana wangu wachitya mhosva asi mumwoyo mawo hawana rudo nemwana wangu. Ndonyaya yandiri kuona nekuti patakabva nawo uyu ndakabhaibhisana naye zvakanaka achiti ah ndakutoendawo kumba kwangu kumurume wangu. Ndofunga pandanzwa statement yekutanga yataurwa nababa wati muroora achisvika wakasvika wakasiyana mwana eh, I mean uye ati takasvika tiri pamwe chete urikutoona mastatement avo asiyana saka awa pawanoita nyaya wanotaura manatsa mukanwa wari patiri wakabva wobva wandochinja sabhuku ruponga chaiye akatondifonera kuti ah nyaya dziri kunoku ndiri kuti ndikasvika pawari wari kuti hatina kumudzinga iwo wamudzinga woti hatina kukanda bhegi panze iwo wakanda bhegi panze inini chinangwa changu ndechekutoti mwana wangu zvaakati mari yamarejista handichaidi ndiri kuda imba yangu kuraudza kuti akura akuda imba yake ngaaende handidi mwana anodzoka pano saka dambudziko rangu nderekuti mukwasha wangu mukuru uyu ndiye ari kuwa problem kuti mumba umu uye haagari pano achibheja saka ndashaya kuti saka wandoturira ndiye ndobva ndonoti o oh, dambudziko munin'ina wangu moyo nderekuti hatina chatambopuwa newakwasha saka wari kungoita mwana wedu bhora so wakamuradzika kunze womusiya womuisa uko isusu tomuti ah, dzokera odzokera womudai womuita zvauri kuda uri kuti abaiwa achadii hake achabuda ndo nyaya yaari kuita ndakamuudza uye ndikati ndogona kungokutorera matanho wabvisa mwana wangu kuchikoro ndizvo iye zvinezvi mutemo uriko uri kuti munhu ukagara nemunhu two weeks handizvo unofanirwa kuti umubhadhare akaenda kukoti handizvo kureva kuti wanditambisira nguva uri kutambisira mwana wangu uyu nguva iye zvinezvi ndogona kumudzosera kuchikoro but ndoda kuziva pamumire chaipo zvino madzokera ndakavataurira futi izvozvo musi watagara pasi ndikati takutogara but dare ramambo ndoguru ramaifungofanirwa kuteerera Zvino baba wari kuchema kuti mukamudzosa kumba kwangu ini kwamuti mukuru ini ndinoenda ndobva pamba ipapo iwe wosara wachigara kana mada mogara nawo kuno kumba kwenyu. Eh, ameno andofunga pamwe munin'ina wangu angu Ataura atazvinzwani. Ya problem yanoenda yandaona ndemba. Muimba umo. Achitanga kuita mhandara kana achakanaka achida imba achitora kachidhori achitukirira kumusana kuita mwana wake ozokura oenda kuchikoro but nguva iyoyo yangu ozoti nhasi aroorwa atenderwa kuroorwa oramba ari mumba maamwene amwene wacho Amwene hausi kuda mumba mawenyu. You see, ndiani angazvita asi dai memuri wamambo jeedza izvo kuti uyu uyu neuyu uyu vapike mumba musirimo. Kamacheso kungoisa mapango foka kudai kutongoturika Pamusoro imambo, pamusoro isu tese takaita wakati ini ndakatokasika kuroora ndichipedza chikoro changu 94 ndizvo ndichipedza chikoro ndichipasa ndakatoshaya mukana wekuenda mberi ndapasa ndizvo nenyaya yekuti ndakanga ndakuda mukadzi ndobva ndatora mukadzi wangu aiti akanyangadza wabereki wakada kupindira ndizvo ini ndaiendawo kudivi remukadzi wangu handizve nekuti ndaimuda saka chandaona ndechekuti mukwasha wangu haasi kuda mwana wangu nemwoyo haasi kuda mwana wangu nemwoyo uyu akangoti ndichatora ndotambisa ndobva ndasiya ndikatora ndobva ndatambisa ndobva ndasiya ndozvaakaita uyu dai ari kumuda nemwoyo uyu ega ini ndaiti mukadzi akati akanyepera kutsamwa so akutenderera achienda uko ndonoteera ndonoti switi kana tapedu tobva tanzwanana handizvo saka iye ari kutadza kunzwanana sei iye pachake kungotadza kunzwanana nemukadzi wake anonyopa kutsvaka mari apa inotsvakwa ayo iye ndiye anototsvaga iye ndiye anototsvaga anototsvaga mari ndiye saka mari inochengetwa natreasure uyu ndiye anototsvaga uyu haabati mari kuti watotsvimba nekumba kwangu ikoko ndanga ndamudaidza kubasa achiwaka chimba chekuputitsira mafuta pamba pangu iri ndobva atoona zvikanzi a mune muchiti a ane ruoko rwakanaka ndizvo obva aona kunamira aona izvo zvokuti ane ruoko rwakadii rwakanaka akati a munhu kana ari bhiridha afunga akakiyakiya akakiyakiya saka kana ndikanogwara hangu mumba mangu ndaasefe saka mukwasha uyu haana rudo baba wari Iye kupinda andibhiridha unotadza kuaka kakicheni kako sei Baba ndiwo treasure. iro radongwa ndimukadzi ako unotora tinombomupa chance unotora mwedzi mingani Hana wekuti izvezvi kumbotsvaga mari yesina. Simende yekudii? Ivakwa nevreturi inovakwa nedhasa diki ka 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 3 foot pa iyoyo kicheni che imwe yakanaka inde unotsvakira simende kuvakwa nemapango chaya mapango tema mapango moto wakachidhima unoturika neuswa zvimwe zvozouya noti kutanga ndabva ndatanga nezvidhinha nemaranda Pane bhandadzo pane bhandadzo vachitora yemakadhi mukomana agotora makadhi baba wake pane pakambotororo here nemudzimai wake ane rudo waenda kumberi ndaida kumbonzwa ava mbotaura taura ndazorinzwa mumasure chinhu chandishamisa ndechekuti baba vanonzi havana mudzimai ndizvo mwana uyu mwanakadzi akaenda musha kwake vanobikira nababa vari vairi vachinozofarirana kuti taane mbedi kutoitika zvinobva zvonyatsoita ndo chaiko zvanga zvaane nguva saka baba vasaizi vemakore vataura ava vane makore mangani mudzimai aishaika Varipo. Mudzimai wangu ini akashaya 2012 2012 apa ari makore Mukwani problem zviri pairi ine 72 years. Kuti imwi chaizvo mufe musina mukadzi muchimirira kubikwa nemuroora ka. Uyu anobika mune pamukadzi wenyu anoita firo dzakanaka. Ari kudzinga muroora mumba kuti matanga mandigadzirawo. Saka chinonzi imba ka ndivamwene natezvara ndoti varoora vedu vagare. Imwi tezvara nemukadzi wenyu mukatadza kuda muroora haagari kadai akanaka sekuti munomutonga uyu. Nhasi akabva pano achandomurera huku kuti chivakira apa ndiyani munonyatsomupa huku makasununguka kuti vakira apa. Vanototi handikupi huku ba nekuti muruinaye. Apa musoro imambo musati maenda kure. Baba awa wana wavari kutaurirwa nezvavo ndazozvitsvagurudza ndakatoona kuti uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake anomurikuzviona saka izvozvo manje ndozvandakaona kuti ndozvauri kuda kuti mwana wavo Tanga tawaudza tati muri kufundisa mwana order isusu ngatichimirira presiding officer vatipe judgment tisiyane nenyaya. Takaona yakupindwa pindwa nevanhu yarebesa iri muground but dambudziko riri kurebesa nyaya yekusiririswa neage yevana vakutoputsa imba nemukoma unomboziva unombonyatsoziva kuti nyika yaani mazino you are very young kuti uzive izvozvo but ndoda kutaurira nhasi ukarambana nemurume saka muchinzwa vanhu vachiti imba inoshingirirwa vamwe vachiti ah unoshingirira imba ugoshingirira kunyeperwa munenge munyika maane mazino manje manje takuona nhasi ukapedza gore chazokuona usisiri zvawakaita uyu ndiye murume wako wakatodanana naye wataura kuti ndakabviswa umhandara naye ndiye wako wekufa naye iwe wakada zvekutsvaga umwe kana kunyeperwa navamwe kuti ungoti undundupa anotombovaka ubhiriji iwe woramba iam sorry zvandiri kutaura izvo hauchazozviona pamusoro inini murume wangu handisi kumuramba murume wangu ndomuda but chiri kuitika ndechekuti even tisati ndisati ndatombobata pamuviri taiti tikanetsa nemurume todaidzwa nababa waisatonga both sides waenda one side side remwana wako wosvika pakuudza mwana wako kuti bvisa line mufoni wandisira password pafoni inini nekurwadziwa nanafona kuvabereki kuti ndo zviri kuitwa kuno obva baba otaura kuti hatipihwi mutemo inobva kwamandendera uchiunza pano Ukaramba munhu mwoyo wake hauroora umwe futi mwoyo yavo haizorora enorukwizika hatisi kuti ramba baba wako Ukaramba baba wako imhosva. Asi kuti baba vacho tiri kuedza kutsanangura baba kuti mhepo yamuri kugadzira mumusha menyu muchazoitadza. Regai mwana uyu vana ava vachengetana. Baba muchizojegera pashort pari kunetsa. Asi zvimwe zvese itai semusiri kuona. Mazvinzwa? Munozvigona? Tinozvigona, handina chandinotadza kuita. Ndosaka ndakataura baba wacho kuti inini ndakumbosuduruka kubva pamba ndoda ndasudurukira kuti vana ava vangoinjora vangoinjora saka ndikasuduruka inini vana ava vanodi vanoenjoya handiti ka tozoona kuti kutiza kwaari kuita anotiza inini here nokuti akambobuditsa muromo kumashure uku akati inini zviri nani kuroorwa nemurume asina vabereki muri kunzwa saka nhau iyi iye ari kubva mumba muna baba wake naamai vake oda murume asina vabereki unoona saka ndiri kuti imini batanizai nyaya iyi muone kuti pane nyaya ndepapi amazvona. Saka nhau yacho manje ndeyekuti uyu haatomboda inini pamba, haatomboda inini pamba, anoda vari two ndimazvona. Saka point yamanga mataura mambo yekuti izvo ivo ngavavake chidziro chavo pasaidi, handiti mambo? Tozoona kuti ivo vakanetsana ipapo kana kuti voita sei, ameno vanenge vachienda, because akauya handimanza uchinzi ndotora both side. Saka anogadzisa nyaya yacho ndiani? Ini ndini baba, ndini ndinogara nevana ava, havagari nevana. Zvavari kutaura baba ava vanotaura havana zvavanoziva nekuti vaita zvokunzwa. Saka nyaya dzokunzwa ndedzokunyeka. Anozwa anotogara nevana ava, ndini ndiri kutaura futi nyaya imwe chete kuti orit, kana muri imiwo mambo, munhu orara musi umwe chete umuka uchitiza, anenge anetswa nguvai? Ndativaburitsei mukicheni. Uyo murume uyo muchamurangarira. Nyaya ataura akashinga stereki, akasingafani kutaura. Akashinga, akasingafani kutaura. Ihombe ndoyekupedzisira. Vapinda paya paya. Ona ipapo pakagadziriswa, baba vakange Ataura handiti mambo ataura haataura. Ataura pasingatauri but ndopane ipapo. Makapagona imimi, muchazotaura rimwe gore. Ini handina dambudziko. Handikuti ivo vanobva vakuramba, vachakutsvagai vese. Haina, ndombona dambudziko nazvo. Ndinohasela mari dzangu ndichizvitira zvinhu zvangu, basa nazvo. Alright. Order. Order. Iwe uri kuda kuenda kumurume wako Kumurume ndinoda kuenda. Rini? Nhasi here kana mangwana? Kana nhasi tinotoenda tese. Iwe uri kuda mukadzi wako nhasi here kana kuti mangwana? Nhasi. Nyaya yanyu yapera, endai nhasi. Alright, order. Iyi yapera. Endai munodanana, endai munodanana, budai.